kana kiza chisikota mbanga ngayo ngandiro zvino kanota kuti vamwe vane vakurimi riri midfield wa Chiefs kudisorganized haona kuti zvinokuita ikabata mbanga kwatamba wing midfield left and right sikuacha vakoima haona kuti zvinokuhona tikaragarata Chiefs chiva chikufara bhora zvipfana chanduko dzine vakakurovera ipo chanduko ruka ujenishe muto unokotamba arina luviro unokotamba left or right kamera okay ndo bona second half.